Ndamushora ndingachonditi. Kosi monero sadza. Yeah. Newe anza ipi yo? Nditiji. Watiji, wabunza watiji. Iyo ungabongoti Soda nditiji. Iyi zvandisi kumonera zvimona wegazisi rako. Indamboti ndimonere muri wangu. Ndamboti ndikuraire muri wangu. Iwe, mafuta apa oshandisa? Iwe ayo manyuwana ndavura. Asi iwe chije zvesvo. Pane problem here. Aiwa sha ushandisa zvamafuta manyuwani pane maused. Pane mafuta ndakafurahisha chips msuno apa ndo maused oil ni. Maused ndenywa kadzi mumona muri manishandisa maused oil. Ndimo shandisa maused oil. Nungo chindibuditsa mubudget. Munhu shandisa mafuta anenge akavhurwa kudhara. Ngatanga pera iwayo. Kadzi shandisa mambona muri manishandisa maused oil. Iyo nonibuditsa mubudget. Shendeni. Saka ramboni monera sadza. No, ndianza ipi ngoti iwe. Ndaramba zvose unondimanikidza kuti chi? Iwe munhu saka munhu dero kuti Soda nditi chi? Iwe. Sha manje ucharimona unga mukutsa. Ndasingada kubatsira ubiki. Ndo problem iyo. Manje ucharimona. Wandibatsire. Ndibatsire. Ucharimona. Problem ukada kubatsira munhu ndokutokuemera sinamba.